Washington Hills. Welcome everyone. I'm Miss Puri, French teacher. Welcome to our school where we offer plenty. I won't say much, we're going to hear much from the students. Hi, my name is Miguel Matereke and I'm a Form 3 student at Washington Hills. So I'm going to be taking you through at what it means when we say Washington Hills is a school which nurtures excellence in education. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. We are offered various subjects. We have got sciences, commercials, and arts. For the sciences, we are offered chemistry, biology, and physics with adequate labs that have enough equipment so that we can carry different practicals and different learning areas. Patinoona anasekuru wedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Zimbabwe kusangana kwatikuita zvekare mune chimwe chirongwa sekugara tinotaura chitashumba kuti nhasi rarimwe zuva. Nhasi tiri munzvimbo yamambongezi, tadzoka zvekare padare ravo pane nyaya dzakawanda-wanda. Mandlovu, ndaona kuti nhau yevakadzi yekutorerana vakadzi iri kuita ichiwanda, iri kuita ichiwedzera. Rangu zita ndinonzi Praise Singwena. Salibingelela mwili yeZimbabwe ukuhlangana kwethu njalo namhlanje akolunye uhlelo amalanga ayaqhubeka ehamba esiya phambili. Sihlangana njalo namhlanje siku-Chief Ngezi edale lapho abalendaba abazithe bazithinta ezishiyatshiyeneyo. Ngakho-ke ngokunanzelela kwethu senanzelela ukuthi indaba yokuthathela nabafazi ngani iya isiqhela, ngani iya isanda. Kakhulu kakhona ngani ibamba oSabhuku kakhulu. Atisikuzothi chichipitikana naSabhuku chichiri kutora nzvimbo naye kushandisa masimba avana wekuti ndo varidzi venzvimbo kuda kuti sinsaro varidzi venzvimbo vada kuti vanhu futi vavavo zvino vanhu ndevamwari anzi wakanaka ndakanaka katidananei. Semazuva ose tinokukurudzirai kuti musubscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Nai varume muchifamba nenyaya yakadai pambenge masvika pakuona kuti kudii zvinozi mhosva iripo zvechokwadi tambokanda kudare kuvanhu vagere panapa vati vakanga vachingomengedza vachingoti aiwa murume mukuru, vamwe vataura shoko kuti kuvanzi murume mukuru asi padare vamwe vakati aiwa Sabhuku vane nyaya pashaya muchitari kwanisa kuti ataura kuti Sabhuku havana nyaya asi darizvinzi vati Sabhuku vane nyaya. ndaidabvudza muSabhuku kuti vatinoaoiana ndavamangoma chiiswa 2 February inofambidzana naye makazomuwana rini? 3 years. Vanokupupurirai ndevapi? Tisingatsvage zvedu kuti mukadzi wenyu makanyengana rini. Chatinotyira ndechekuti Sabhuku tikange magara musina mukadzi, masimba amuinawo mumusha, mahombe zvisingaite, munopedzesera maakufunga kuti munofanira kutora chero mukadzi wamadii wamawana. Iyo Sabhuku wachona makafirwa here naadzimai venyu? Mai vakashayika mapuwa Sabhuku kare. Dai manga muri wekuti mai hamuna kunge makashayikirwa namai munzi Sabhuku wedu ndaachisiya nhasi ndakubvisai uSabhuku wacho ndoenda nawo.
handiti mapawa. Saka ndoda kuti iye zvino tiende tiine muono wekuti mwana uyu kufunga kwangu, nokuti mutongi unofanira kuti kana uda kupa mutongo unofanira kutanga watarisa kuti sei ndiri kukupa mutongo. Handiti mapawa, munogona kunge musina kuzodanana. Saka uyo akazoinda akanotaura zvaakanotaura, izvozvo zvinowanikwa, but zvaari kutaura ndiri kuona chiri chokwadi, chekuti mashoko ekumusvitsa kuti munomuda hapana chatingaarambire kana imi muri kumba musina mukadzi wacho. Iye mukomana uyu kugara kwaakaita ane ploti here mumusha? Unogara pamusha pano, anogara panzvimbo isiri yake, uri munhu anenge achionekwa nekuda kunge uchigara uchiuchira kuti uchengetedzeke munzvimbo maunenge wakadii wakagara. Saka zvese izvozvo zvinotiratidza kuti kutorerwa mukadzi anogona kutorwa akadii akaenda. Handiti mapawa, because you are a beggar always. Pawakagara hapasi pako kuti pagarike zvakanaka vanokuchengeta vasingaudzwe makuwa, unofanirwa kunge uchingoitawo zvese. Handiti mapawa. Sabhuku, amai ava vari kuti iwo imi makasangana navo musi wekutanga mukataura mashoko enyu, kechi 2 ndobva vaona kuti zvazvichaita izvi, ndobva vaenda kuna Sabhuku, ndobva vasvika ndobva vataura. Sabhuku akati mukaramba makarera nyaya iyi, handiti mangwana inokuzvimbirai. Ndopaakabva uye akasvika achiudza murume wake, zvandaifunga zvingadai zvakaitwa naSabhuku, vangadai vakakudeedzai imimi saSabhuku. Sabhuku mwana uyu ari kundiudza kuti muri kunyenga mwana uyu, mukadzi womunhu, munodzingwa 1 uSabhuku wacho, 2 munoripiswa namambo. Handiti mapawa, mutongo waSabhuku wakasiyana zvachese nemitongo yatinopa vamwe vese vanenge vapara mhosva dzakadai. Handiti mapawa. Saka ndozvatari tichifunga kuti imimi saSabhuku hamunetse dare, munongotiudza kuti shuwa zvakadai. Kana musina kuzviita hamuna, kana makazviita makazviita, but chakanaka manje kutaurirana nedare, muchitaura imi nemurume wenyu, kwete kupuwa mhosva nedare, dare richitaura kuti tiri kukupai mhosva nekuti apa pakadai. Sei iyo nyaya yachona itaugwa kuti zvakati sei iwo zoripota iko zvinoitaura kuti iwewe ndinokuendesa tamboikurukura zvedu, saka tingoda kuti muchidimbu vangokutsanangurirawo zvishomanene. Right. Mangara nyaya yachona danga ichitikudiwa akatitsanangurira. Ndakamangara mushure mekunge mudzimai wangu akandudza kuti ndakanyengwa kekutanga handakwanisa kuudza kechi2 ndobva vanoudza Sabhuku vamurungweni. Saka vamurungweni vakati nyaya iyi mangwana murume wenyu akazoziva inogona kupanukirai, saka ende munoudza murume wenyu. Saka vakazouya zondiudza kuti ndakanyengwa naSabhuku. Ndipo ndakatanga kutora matanho ndikati aiwa iwe uchirega unoshanda naSabhuku vachishanda navo murungweni. Saka kubva pandakadaro Sabhuku vakabva vatanga kundisimudzira musoro vakundidzinga pandogara, vakutoda kutuma vana vokuti vandirove. Ndozvakazosvika pakuti ndiwe zoyo mangara nyaya yekudaro. Amai makanyengwa? Kunyengwa kuita sei? Kudwa ndokuda. Taurisa. Usachika mai. Taurisa. Tobva madanana. Aiwa. Ndakavapinda kuti zvamukutoregani munhu udza murume wangu. Vakabva vakanyenga ina mafertilizer zvamani makanomudza murume wenyu amute sei amahori fertilizer. Ndobva matadza kuhora fertilizer. Igore ripi?
Gore rakapera. Wenyarara yo. Gore rakapera. Payainayo. Koida kutora nguva yese isina kumangana nyacho. Muridzi weipataigara ndipakabva ndakati Sabhuku chuma semushanda kubhuku rake. Mangu ndipakabva ati zvoni anditomwi nachuma mutakapipa mukadzi wangu. Wataigara padanwa musanga ndipakabva zvitaura pane vanhu. Kuti zvanhu Sabhuku chuma avanditomwi mutakatonga mukadzi wangu. Vakanyenga mukadzi wangu. Ndikutsvaga pekuti mazouya kudare nhasi chiita achaitika. Kuti ndinonoke kuuya kudare ndofunga nyaya pandakaudzwa ini ndaifanira kunge ndakauya kuzoripota nyaya asi ndakaenda kuna Sabhuku ndikati ndine mari kuti ndindonomangara nyaya yakafanana neiyi handina mari pari zvino ende matsvagiro wangu mari handiwani. Saka nekuzoonawo magariro andiri kuita mai kuti nyaya iyi yakuramba yakutonga yakumbunyikidzai nini ndosaka ndakazosvika pakumanikidziro ndiuye kudare. Sabhuku. Chokwadi chakadii ichi? Handina kuita saizvozvo zvavari kutaura. Ini mai ava handinambogara ndavanyenga. Uro zvefertilizer zvavanitaura izvozvi kuti ndakati handivapi fertilizer handina kumbodaro. Vanhu ava vaigara panenzi pa47 mubhuku ramurungweni. Vachigara ipapo igore rakapera. Saka pakauya matripi maviri. Ari kutaura pamusoro empamundi rese ichokwadi akauya 11 February gore rinoiri achinitaurira nyaya iyoyo kuti ndo mashoko andakaudzwa naSabhuku chuma. Saka inini zviri kundinetsa ndotaura here murume wangu kuti achuma akanditi inini kana ndavaramba hatisi kuzowana fertilizer uyezve kana ndichinge ndavada neendawo nzimai Sabhuku ndichiwana zvose. Ndikati zvinokaridza kutaura murume wako akazozvinzwa nemakuhwa achati manga kuchidanana nani navachuma. Ndopakaenda kutaura murume wake. So it's open. Vachuma. Chinhu chinorerutsa matare munozviziva imi. Munotomboyananisawo vamwe. Chinhu chakanaka kana tichiyananisana kana kuti tichitsvaga kubatsirana. Chokwadi ndo chinongodiwa. Ndikatarisa age yemwana uyu zvaari kutaura zvinobva zvauya mupfungwa mangu kuti ichokwadi zvakaitika zvaari kutaura. Handifunge kuti angatore pfungwa dzakashata chete ndo dzaangaise mumusoro make obva ataura pfungwa dzakashata pamusoro penyu. Izvozvo zviri kundirambira. Mune makore manganambuya 20. Mwana wenyu iyi rarapo. Dangwe renyu rine makore mangani Samu? Dangwe iroro rinotobereka mwana uyu rako. So muzukuru wenyu. Saka tikashanda tichidaro isusu sevanhu tinochengetedza tsika dzechivanhu ndisu tinofanira kuchengetedza vana ava. Tikaona vana ava vachinetsana murume nemudzimai wake tinofanira kutovavakiridza ndisu kwete kunopinda kuti tiite zvikonye zvinenge zvakutodya kuuraya vana ava. Tiite hapana chakanaka chatei tichitaura ipapo. Ndoda kuti ndidzokorore kubvunzai kuti kana tichizokurangai tisakurangei takatsamwa. Muri kuti kudii nemashoko emwana ari kutaura? Imimi munofanira kuataura makarerutsa kuti kana zvakaitika shuwa zvakaitika asi ishuwa ndokumbira ruregero. Kwete kuti mutinetse tozopedzesera ndozoti ini semutongi ndaona kuti mhosva yakapara hazvibude. Inini mashoko anotaura handisi kutenderana nawo nokuti iye ari mudzimai wemunhu ndozoti ini iwe ugoita mai Sabhuku. Sei iye ari mukadzi uyu zvakaita kuti nditore mukadzi andigere wemurume andigere naye ndozoti ita mai Sabhuku kwandiri ko iwe mhosva ende ndisingaizi ndipo muchida kumuita mai Sabhuku ndopamune mhosva. Saka kana muchiti handipare mhosva inini munenge matakubuda mbichani. Mhosva yamuri kupiwa ka ndoyo yamuri kutaura kuti hamuna kuita nditi
ndo pane mhosva yako iri kutarwa naandikikini yokuti makaenda kumukadzi wemunhu dama muchinzi makaenda kune mukadzi ane 20 years asina murume dama musina kugara ipapa basi pamusoro mbongo nyaya itamboitaura mirai muri ipapo ndoda kuziva kuti ivo vane mukadzi here Sabhuku wenyu mukadzi munaye here ndinofanira kuti namba munhu kuti pamusoro idani pamusoro ndoda kuti ndiite nempamombe ndofunga nyaya iyi maonero amuri kuita ndo maonero atataita wesu Sabhuku 1 havana mudzimai Sabhuku vakaenda kumudzimai uyu vakamupfimba muso kutanga vachitora kuti mai Sabhuku vakazoya kechi 2 vachiti kwenyaya yandakataura iya izvo zviya wakanaka endakanaka zvazvangodi kuti tiwirirane uite mai Sabhuku saka pamaonero amaita nemubvunza yamabvunza nepamava pamombe ndo patafambawo napo kusvika tasvikawo ipapo isu imi musi ipo so ndandoda kuziva kuti mai ava pavaizenge voudzwa kunzi ndakanaka makanaka ndoda kuti muite mai Sabhuku ko nemurume uyu mune pamakambogara here musiri mese nemurume wenyu mazuva ese imi kufunga kwenyu chii chakaita kuti vadaro Sabhuku kuti mamhepo pabanga akarachirowa dare rakazowirirana kuti zvoni Sabhuku ngavatorerwe pini yeusabhuku vambomira kuti Sabhuku echinguva chinotera vachimboongororawo kuti vane mhosva here uyezve kuti kana vane mhosva vari kunzi vari pedare nemombe nembudzi pari zvino havachisiri Sabhuku nekuda kwekuti vakatorerwa pini namambo yeusabhuku havachisisiri Sabhuku uyezve vari kuongororawo kuti chokwadi vane mhosva here asi sezvo ivo padare vaita havana mhosva saka vanzirege timbovaongorora kuti vane mhosva here. Njengokuzwa kwenu balaleli emakhaya uSabhuku okwakathesi uthathelwe iphini eyobusabhuku okusho ukuthi akasanguye uSabhuku okwesikhathi lesi esilandelayo kodwa ke idale likhangela amaside wonke ngakho ke alizange lamgcona icala lithe lizathatha isikhathi sokubana benanzelele bekhangelisise ukuthi uSabhuku ule cala kumbe akalacala. Tofunga muri yeZimbabwe mashinzwira pane statement rataurwa madlovo anzi bachari siwe pavanhu padare ndizvozvo kozi chokwadi kana munhu ane mhosva kazhinji vanhu havabvume mhosva anenge achida kuzvichenesa pavanhu kuti anzi haana kubvira aita mhosva ende chinhu chinonetsana naSabhuku ka havabvume pane nhau yatakamboita yaSabhuku vaya takazofonerwa takunzi tanga mauya kuzotaura neni mutange mawana chokwadi chekusaidi kwangu tauda kutovhiringidzwa havasi kubvuma nyaya dzavo. Sabhuku vekuchimhanda ndizvandikurushinga nhasi tiri kuno kungezi hazvisingori kurushinga chete asi kuno kungezi futi zviriko saka ana Sabhuku ngavambotiudza kuti kwavari kunobikwa uku chii chavari kuudzwa kunzi vari kufanira kumbunyikidza vanhu here kozi vanhu vane marights avo havafaniri kumbunyikidza vanhu. Aliqiniso balaleli emakhaya akuyasimangaliso ukuthi kuhamba njani nxa sibabuza nxa sisizama ukuthi sidingise indaba yangikhona umuntu olecala lakhe kunzima ukuthi eze elivume kodwa ke ngokuzwa kwethu abanye abedale bekhuluma besithi hayi indaba icala lidla uSabhuku sengafuna ukuthi ebedlala esenzani ezama ukuyiphika kodwa iqondane layo indaba yakhona ngakho ke siyakhuthaza aboSabhuku anaSabhuku chimbovala yomaziphi nayini chimbozidza amaziphi ari kuramba ari kutora apa pamwe simo Sabhuku anza vana mukadzi saka tofunga vangwati pamwe anobva vanonwira wepapo zvinoka mukadzi ari pane murume wake ane murume wake naye vediwe zvinhu pandirwadza pokuti vada kurovesa murudzi wemurume kuti kana
zvinhu zvacho ngavachingotsvagawo pasina munhu. Ngavangotsvaga apa ana Sabhuku tinokurudzira kuti vave ivo vanodzoreredza vanhu, ndivo vabatire mutemo, asi kana ivo vava ivo zvekare futi vakukanganisa vanhu, zvinhu zvinotinetsei nekutotumira vanhu koziva kutotora mutemo kuisa yavo mumaoko kunze kuti vachengetedze vanhu vemudunhu. Ichokwadi. Semazuva ose tinokukurudzirai kuti musubscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. And also don't forget to like and follow our TikTok channel. Tadiwana Shekutama Mandlovu wenyu are special. Praise Zingwena Masvanda. Masikiri. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana.